Tirikutambira news dzinosiririsa, tikutambirisa nhau dzinokatyamadza. Muzuva ranhasi 30 July 2026 kwasara zuva rimwe chete kuti macitizens enyika yeZimbabwe vapinde mugwagwa vanoita peaceful demonstration. Tirikutambira nhau inokatyamadza, tirikutambira nhau dzinosiririsa, apo tirikutambira mashoko anoratidza iwo kuti mapurisa eZimbabwe Republic Police nemasoja emunyika yedu yeZimbabwe vaenda kune vakomana vanoita zvemigodhi, vanoita zvemaini kunzvimbo yemutare kuPenhalonga, uko vari kunzi vasvika vakakanda mategas mugomba mange mune vanhu vange vachiita zvemining. Zviri kuzotambira mashoko anoratidza iwo kuti mune munhu afa, mune munhu atisiya mugomba imomo. But takatarisa situation iri munyika yedu yeZimbabwe, tiri kuona kuti munyika yedu yeZimbabwe hamusi kuitwa zvemhirizhonga. Munyika yedu yeZimbabwe mune runyararo, ende hurumende yeZimbabwe tiri kunyatsoziva tese kuti iri kutya kuti vanhu vapinde mumugwagwa muzuva remangwana, musi wa31 July. Zvazoita izvo kuti hurumende itume vakomana vechiuto, itume mapurisa kuti vatange kunonyongosva vanhu kana kuti vatange kunodenha vanhu vakaita sevanhu vekumamaini vanoziva kuti vanhu vekumaini vakatongotangwa kuatakwa vanotanga kudzorerwa, kuti vatange kudedzera kuti munyika mune vanhu vari kuita zvemhirizhonga, kuti vanyatsobuditsa mapurisa, vanyatsobuditsa masoja kuti vagare vari vakaunda muzuva ramangwana.